Themba Mliswa aita maaudios ake Achituka president kwakomanaka ini ndochibhondora ini information yekuti kana yasvika kuyakwado wotozoti rinenge benzi rapuwa nani information yangu. Anyway, rekedza tifambe nemurongo wazvo tinyatsoona kuti zviri kutangira papi kuti zvizosvika pazviri kufanira kunge zvichisvika chapo chapo. Nyaya yatanga nemuchinda anonzi Rutendo panapo ari kuti do you want me to release more of your recordings insulting the president? Naiwe Themba, I have hours of recordings of you insulting the president, first lady, first family, Kuda, and other government officials while asking me to stop fighting sanctions and to allow ZANU-PF to fall so that we from the new generation consensus sponsored by some millionaires and billionaires in the country. Just recently, I released one recording of you insulting and calling the president, first lady, first family, Kuda, and Guvamatanga names. Do you want me to release more recordings of our meetings in Senton? The difference between you and me is that what I said was said publicly and I apologized for it. I have no hidden record of backbiting the president. Additionally, I add value to the president and his country. But you have not apologized for all the evil things you said about the president or about the Israels you claimed were working against the president with Chamisa. So, if you have not been arrested for the insults in the voice recordings I released and they have not taken your cars, farm and house, then should my car be taken when I apologized? Clearly, the president is very forgiving to have forgiven what you said. Takati, let's reconcile, but you don't want. Ramba uchitaura ndichakufumura, especially the recordings from Senton. You have been a big liability to the president, while I have been a value adder despite my mistake. If I were you, I would be careful about throwing stones while living in a glass house, because I can also open many cases against you for the treasonous things and contraventions of the Patriotic Act that you undertook. Garapasi muzukuru. Garapasi, sit down. Mawanaga, I need to kudakira zvakire. Ese politics dzotodakidza nechitonzwa uskuiwa every day. And every day neitomuka ndichitotsvaga kuti ndiani ari kubhaiza, ndiani ari kukanganisa. Ndobva ndati tinomubuditsawo panapo totanga kutaura nyaya yake. Nyaya yemaaudios aThemba ndamanzwa hangu ini. But manje chakuitika ndakutya kuti ndochiri player nemunhu wacho handipa manje ndochita zenochibudisa, because kune vamwe vanhu kuti vakasakana information yako ziva kuti information yako yaenda mumaoko ebenzi. Anytime kungomwachuka baba, kungomwachura baba, tarisa nemanambers ari papa. And do you know kuti even ana Mnangagwa wacho vanenge vachiona, vanoona zvivhiti vane vanhu vavo vanenge vachiona zvivhiti. Iye kana atori pa-off ndozinzwa anomboti okay chii chiri kuitika munyika, because those guys they are sick and tired kuti vaone zvinana ZBC zvokuti vanenge vachingopraiswa adai saka they know they don't enjoy watching those content, because vanoziva kuti ukuku tiri kungosimbiswa every day, saka hakuna need yekuti tione munhu ari kuti bootleg. Tiri kuti mbonzwa kuti ko vasiri kutida vacho vari kumboti kudii, ndanani vanooneka kupi? Obvapuwa list kudai so atone 5 channels dzaanotoona dzatoziva kuti apa ndinenge ndichitoputitswa every time and ndinenge ndichifumurwa every time. So ndo patiri kuzosangana nemacharacters akaita sana Themba vachivhura hombe ipapapo vachitaura kuti zvini but unoona here kuti mudhara uya asi Themba Themba une zvauyo Themba but aponosara akasvirira zvedemba. So guys, tell me one thing in the comment section, because I don't know what I should do now. Kana kuti toita sei hangu tongosiyana ne that relationship yatika with the person anenge andipa zvinezvi.
kana kutoita sei, ndikosha that relationship here, kana kuti ndikoshesa yangu nemimi ndokunzwisai zvanga achitaura zvacho, kana kuti toita sei. Ndo zvandinongoda, ndoda kungoti ndingoona kuti comment section todakuzoverenga kuti kana zviri possible ndo vandatochiputitsa ende handisi kutombononoka, ina handisi kutambisa time. Tell me in the comment section, tochibvondora here kana kuti tochirega, because nyaya yako yatangira makuona vanhu, munhu akamurekodha wacho mabva mamuona, but kuti zvazosvika sei maoko edu is none of anybody's business. Imimi chingondiudzai chete kuti ndochiputitsa here kana kuti kana pushawo ndichibudise. Izvezvi ndakatomirira kuti nditonzwa kana tichinge taona mawirirano nazvo izvezvi, so ndobva ndachibuditsa.